Mwari wokuti unoreva nhema tsvuku dzakadaro dzokuti kereke yese nemawandiro anenge akaita National Sports Stadium yakazara kuti mako vamwe vatodzorerwa panze kuti chiregai kupinda hapasina pokugara. Iwo woti munhu umwe nomwe atenge chidhina ne$40 ne$100 kuti ugovaka imba yako. Vanhu vari kutamburirei muHarare vasina dzimba dzokugara asi iwo waitengesa vanhu zvidhina? You must suffer consequences okunyepa. Saka kana totaura vanhu vakaita sana Mwazha vanga vakamira vachingoparidza vanhu vachibvisa mari sezvakanga zvakataurwa neBhaibheri nokuda kwavo kwete nokuda kwokunyeperwa. Kuliendi uri kuita sei? Uri kubvarura bvarura vanhu misoro vachibonderana semaimbala apindirwa nelepati mukati medanga. Mukomana uyu wokwaMwazha uyu navachinogurei inyaya yavo Kuliendi inombova papi chaipo chaipo, pokuti kana taakuteerera Kuliendi TV tinenge tichida kunzwa nyaya dzinomusoro, nyaya dzinobatika. Ivo nyaya yavo Kuliendi apa iri papi? Vachinogurei vari kuti vaMwazha vakamitisa. VaMwazha murume, vanga vari munhurume. Handiti vane vana vakomana vari kutorwira zvigaro zvekuda kutora umambo hwavo muchechi, ukuru hwavo muchechi. Meaning to say, vaMwazha vaibara, vanga vari munhurume. Izvozvo hazviiti kuti vanhu vaswere vachidhiskasa paKuliendi TV kuti vaMwazha vakamitisa. Murume kavaMwazha vanotadza kumitisa sei vari munhurume? Uyu mukomana uyu anopikisa kuti vaMwazha vanga vamunhu anomitisa, I think haaverengi Bhaibheri. Kana ukaverenga Bhaibheri uchaona kuti munhu watakatanga kuziva muBhaibheri ainzi Abhurahama wakatova nemwana. Middle East yese iyo yakabatwa nomwana wababa Abhurahama, asiri mwana wakabuda mudumbu ramama Sara. Akatoita nhasi unotongo wako ainzi Ishmael. Vana vaIshmael ndo vaunoona maArabhu vane mari yomuwando. Vana vaIshmael vakabva muna baba Abhurahama. How holy was baba Abhurahama? Kana taakukombera hedu nababa Mwazha, kana tichiti isusu vanhu vari holy havapindi muhasvato dzevamwe vakadzi vasiri vavo. I don't know kuti mukomana uyu anopikisa papi pakuti baba Mwazha vakamitisa. Mozisi wakanga ari murume akanga akaroora, waifamba akasiya mhuri yake akatanga kushandira Mwari, asiya mukadzi wake nevana kumba kwatezvara vake. Asi munzira umu tinonzwa kuti pane vamwe vakatozobatwa nemaperembudzi, vana Miriamu hanzvadzi yavo nomumwe wake uyu Aaron. Akabatwa nemaperembudzi ndi Miriamu. Why akanga abatwa nemaperembudzi akachena chena? Vanga vatotsiura Mozisi aroora mukadzi muEgyptian munzira, vachitofamba vari parwendo rwokurwa hondo yokuti aibve kubvise vana veIsraeri kuIjipita aende navo kuKenani, nyika ichipikirwa. Munzira imomo vakatsiura Mozisi. Mwari vakatomurambira vakati misiyanai naye, haana kuita zvakadaro. Mozisi muranda wangu, haana chaaita chakadero. But Mozisi wakanga, Bhaibheri rinototaura kuti Mozisi wakadanana nomukadzi asiri muIsraelites. Vamwe vake vakagumbuka vakamutsiura nezvazvo. But Mozisi anga asiya mukadzi kupi? Kumba kwatezvara vake nevana akavasiya ikoko. Iye akatanga kuita basa raMwari rokubvisa vana vaIsraeri. I don't know
how holy was Mr. Mwazha zvokuti vangatadza kunzi vanonzi vakamitisa vanotadza kunzi vamitisa nokuti munhu waMwari anomitisa akamitisa kana vakamitisa uye hadzidzo nyaya dzokusura muchingotoita semuchabvarurana mabhachi vakomana. Hazvina kani. Mwazha anga ari munhurume, vanga ari munhu wenyama sezvangazvitaurwa namabachi nogure kuti Mwazha munhu wenyama. But chena ndangotishorei zvangu kuna comrade wangu baba Chinogurei, vaifana kutaura vachitaurira mwana uyu kuti aiwa iwe wakanga usati wazvarwa, but nyaya yakaita so if vaine chokwadi nazvo. Yes, of course baba Mwazha wanga ari munhurume sezvandataura, but tinogona kunge takanzwawo manzwiranzwira asina kwaakasvika kana kuti asina kwaakabva kunonzi uyai muone pano, otherwise mwana wacho haako. Saka ivo vaifanira kuchitsanangura vomira sababa vane information yakakwana votaura kuti aiwa mwana wangu uyu anga asiri Mwari, nokuti kunyange vanhu vese vakabva kuna Mwari vakashandiswa naMwari vashoma kwazvo vasina kuita nyaya dzemisikanzwa yevanhukadzi. Yendei tiende kana pana David chaipo. David akaenda akafamba achirwa hondo dzake ava vokwaGoriati ava, akanzwa nenzara akaenda kuno mumwe murume pamwe pamusha akandokumbira zvokudya akanyimwa, akazopiwa zvokudya zviya nomunhukadzi. Akatora murume wachona iyeye wakanga amunyima zvokudya akazopiwa nomunhukadzi. Akatora murume akauraya, akatora mukadzi wacho akaita mukadzi wake. David akatora mukadzi waUria musoja wake army commander, akatora mukadzi waUria akamudana kuhondo, ukaona kuti mukadzi iya waita pamuviri. Mushure mekunge amuona achiita zvokudongorera, uri kunzwa iwe mukomana wokwaMwazha iwewe, David wakatoita zvokudongorera munhu aigeza, akamuona akamuchiva, akaona kuti wapinda papi, iye ari pamusoro pemba, akaona kuti wapinda papi, akatuma nhume kuti ndaunomudana mukadzi iye auye pano, akamutora akamuita mukadzi wake. Hazvisi vanhu vakabarwa nembereko, tinonzi tinobarwa nembereko yozvivi. Hapana waunganunura iwe nezera rako sezvawanga uchiudzwa nababa Chinogurei. Ende ipapapo ndo panotoda havazogoni kuita vaMwazha vega vanobuda vari holi panyaya idzodzo kana tatarisa, because vamwe vavo vavari kutsika tsoka dzavo vakaita izvozvo zvese izvozvo vandiri kutaurira vese ava. Iwe chindiudza mumwe munhu ari mubhaibheri wokuti ungati iwewe because of that vaMwazha havangaiti izvozvo. VaMwazha iko zvinezvi we are also surprised. Hatisi kuti havana kuenda kudenga uye hatisi kuti vakanga vakashata kana kuti vaMwazha vane bad record, asi taakutarisa iko zvinezvi nyaya yokuti vaMwazha vanoitwa hiro kuita hiro kuiswa panoradzikwa magamba. Ivo vanga vasiri mupariamendi, vanga vasiri muhurumende. Basa ravo raunoziva iwe unoziva kuti vaishandira Mwari vachinamata vachiporesa vanhu vachimbonzi vanoonekwa pamwedzi ko ameno pamunenge maenda kumisangano yenyu. Nhasi taakuvaona mireza ichidzikiswa kunzi vava hiro. Sikireti iripo unoiziva here iwe mukomana iwewe? Sikireti iripo yokuti why vaitwa ivo hiro vaMwazha. Ungatipa umbowo chimbouya pakuliende apa utiudze kuti nemhaka yei vaitwa, vakabata basa ripi rei ravakaita, vakambopatisipeta papi, kana munguva yehondo vane zvavakaita here. Uya nehistory yavo tigotogutsikana navo utatowana munhu anoziva nezvazvo watinganzwa kuti iwewe vaMwazha vazoitwa hiro vakabata basa ripi even during the liberation
struggle yechimurenga chokutora nyika kubva kuna Smith ichiisa kumaoko evakomana vakudai kuti shungurudza venhema chimbotiudza iwe kuti vakabata basa ripi. Iwe ndione history dzavamwazha wati iwo ndakunzwa uchitaura pakuenda pazvinhu zvavo vakanyora vakadii wakazvinyora unazvo zvese. Tiudze kuti chakonzeresa kuti vamwazha vainde paHeroes Acre kana kuti vaitwe gamba chii, vaitei. Hatizvizivi masecrets avo aungatozotanga kuti kana vanhu vakada kuiko zvinezvi kuchitanga kutaura kuti otherwise mukunge kwaitika zvinhu zvaiitika zvokushunguridzika kwevanhu vomuZimbabwe, he was part of it. Otherwise ndo vaipa ropafadzo kana nhasi ropafadzo iri mukati memaoko evanhu vari kutishungurudza. Ropafadzo dzacho dzaitorwa kwavari because vanhu vaMwari ndo vanoropafadza vanhu vachisimbisa ubaba hunenge hwatonga munhu kuti agotonga nyika. Tiudze nhasi iwe pano Kulendi, dana murume uyu atiudze kuti unonunura kuti vamwazha vanomitisa. Vamwazha vanga vari ngavi? He was still a bull, he died a bull. Vari munhu ane ubaba hwakakwana, vasina kana disturbance yatakambonzwa kuti vakatochwa vakatadza kuzoita mwana. Iwe vamwazha vanogona kuita mwana, but chakanganisa chete baba Chinogurei kuti havana kutitaurira kuti mwana wacho unonzi ani, mwana wacho mwana wokwani, mwana wacho zvakafamba sei. Aiwa, ini ndinodaro nokuti ABCD baba Chinogurei kana munhu mukuru achitaura anotaura saizvozvo. Mufeso wangu, aiwa, ini ndadaro nokuti iwe uri kuramba nei, uye wopawo muono wake kana kuti mazivire ake. Asi ini ndiri kuti kumufana wairamba uyu anoramba uyu kuti baba Mwazha vanogona kumitisa. Otherwise anozika mwana baba Chinogurei anotongova iye yega, asi ivo vaine vakawanda. He was a public figure kavaizikamwa, ende vakadzi usakangama kuti ukaridza shava chaipo parengi padhibha waro wati mawindi aizorora here. Windi aine svina imwe isingaiti, but kana ukangova chete munhu anoonekera every time uriwo unongobudikira, kwete kuonekera kwekuti wakachena kana kuti wakaita sei, kungobudikira. So vakadzi ndopa vanoda ipapo. Saka mene kuti iwe uri kuramba uchiti wai uchiti baba Mwazha havana kumitisa, ivo vaine vana unoti havana kumitisa, vanga vazochekwa here, vakaitwa sei? Uchitiudze Kulendi, dana munhu uyu atiudze zvinhu zvizere chaanorambira kuti baba Mwazha vanonzi vakamitisa. Ini handigoni kuzviramba izvo nokuti ndozotanga ari murume akakwana anogona kungomitisa, miedza inogona kumubata akaita zvinhu zvakadaro. Asizve kuti tisaramba tichisvibisa zita romunhu mukuru tisina chinobatika mumaoko. Baba Chinogureiwo ngavauye pauri weKulendi varondedzere mhuri yeZimbabwe. Ini ndinotaura izvozvo nokuti vakamitisa mwana wokwaMarange. Murume wacho havainamata naye because vaipanana vana, vanhu vokwamarange vaipanana vana vadiki nanhasi vanopanana vana kuti iwe roora wangu, roora wangu, roora wangu. Otherwise vakamitisa vasati varoora. Izvi ndo zvatodawo kunzwa kuna baba Chinogurei. Haisi mhosva kana ukamitisa usati waroora mukakonana. Zvinogona kuitika izvozvo. Nesuwo varume ndiri panapa ndotovawo nomwana wandakaita ndisati ndaroora. Saka baba Chinogurei vanofana kubudirawo vanhu pachena kuti zita romunhu anga aine chiremera chakadaro ritaurwe, asi richitaurirwa pachokwadi chinozikamwa nemhuri. Vadane Kulendi, usaneta, vadane vauye vese vari vaviri, tivabvunze, tivarovanise musoro sezvavanga vachiita. Ende baba Chinogurei vanofana kupa vamwe nguva yekutaura. Kana kuchinzi kutaura, that's it different from preaching. Uvaudze kuti ataura achidaro ndini mujibha mukuru. Mujibha mukuru ati baba Chinogurei, uyai tichikubvunzanisai muchiudzawo chokwadi nyika yeZimbabwe. Pamunhu akaita savamwazha hatidi kutaura tongosiya zvakadaro. Zvinoti pandusei vamwe vari kusara vari mafollowers vanosara vaine
kakuzodzokera kumashure. Ngatiregei kuita decampaigning machechi evamwe, ngatiparidzei vhangeri ravakasiya vaparidza. Inini baba vaMwazha ndinovarespekta, ndinorespekta vanhu vatatu, though vamwe vacho havo vakutora nyika into politics muno muZimbabwe, vakatanga machechi akaenda mbiri yokuti kana ukaitarisa unonyatsokuona kuti vakomana murume uyu akanga aine koyo yaMwari, aine chaunga. Baba vaMwazha, baba Ezekieri Guti navaMutendi, kana ndakatarisa vanhu ava inini ndinovarespekta. Why? Because chaunga chavo chinotyisa. Vanga vaine machechi pese pese. It's now different from machechi amazuva ano akaita sana Magaya, vana Makandiwa, okuti chechi yake inongowanikwa muHarare basi wapedza. Haana kumwe kwokuti wakazovaka imwe chechi apa kana kuti chechi inopararira. Vanenge vangovawo vanhu vanenge vachingo vakanga vasingavingi vhangeri, vanhu vasingavingi vhangeri vanongovinga kungonzi taporeswa kana kuti taenda kunoudzwa nezvenhamo dzedu. Vana vaMwazha kwaibhadharwa yesi zvegumi, kana kuti kwaMwazha kuchibhadharwawo kana kuti zvipiriso zviya zvesande yega yega. Ndosaka tichivarespekta kuti vanga vakamira naizvozvo chete zvezvipiriso zvesande yega yega, zvekubhadhara ma2 cents 1 cent pane ava vanoti tenga 1 brick ugozovaka, unenge watenga imba yako. Lai tsvuku, nhema tsvuku inoitwa kuti Mwari vazokupanicha zvaakuitwa vana Magaya izvi. Amapunishments manje anowanikwa achibva kuna Mwari, wokuti unoreva nhema tsvuku dzakadaro dzokuti kereke yese nemawandiro anenge akaita National Sports Stadium yakazara kuti mako, vamwe vatodzorerwa panze kuti chiregai kupinda, hapasina pokugara. Iwo woti munhu umwe nomumwe atenge chidhina ne$40 ne$100 kuti ugovaka imba yako. Vanhu vari kutamburirei muHarare vasina dzimba dzokugara, asi iwo waitengesa vanhu zvidhina? You must suffer consequences okunyepa. Saka kana totaura vanhu vakaita sana Mwazha vanga vakamira vachingoparidza vanhu vachibvisa mari sezvakanga zvakataurwa neBhaibheri, nokuda kwavo kwete nokuda kwokunyeperwa. Pamusoro ndanyanya kuza kuda kuzoenda mberi nokusiko kwandanofanira kuenda, but Kuliend dana vanhu ava vauye vazotaura nyaya dzavo, uyo achitiudza kuti unorambirei kuti bhuru rinonzi harigoni kupa dunzvi, kupa tsiru mwana, asi riri bhuru. Vanga vazoita sei? Tiudzeiwe mufana iwe kuti vaMwazha vanga vazoita sei kuti vasanzi uvarwire, umire semamiriro auri kuita nehondo dzese dzauri kurwira idzi. Wanzi wanga usati wazvarwa kaiwe nguva yachona, iwe unoita nharo nezvinhu zvakwanga usati wazvarwa sei?